Ndakanzwa pakatarwa nemukuru wedu Mudharageza, ini pachangu handina kunyatsonzwa zvinhu zvakati svinu, zvokuti vana vaZimbabwe vanganzwa manyekenyeke kuti nhasi Mudharageza atiudza zvakati zvingapeputsa vanhu kumeso, vanhu vari muhope, because tiri muhope kapane zvinhu hapana. Zikushaya sekuru anonyatso kuti mwaya kuti tijeke fesi. Yes, yaya zviri sei muzukuru Kulent, ya ndi Mudharadhi. Anombotonya akwandi vana Mudharageza anombotonya uzungubuda ofutika. Ndo mafambiro acho. Asi zvinhu zvinondikoshera nezvekuti vanhu tofanira kuti tibatane manzwi, tichibatana zvemufungwa, tichirayirana mufungwazve, torayirana zvemumanzwi. Ndekuti vanhu kuti vazobatana zvinge zvabva mupfungwa dzikatanga dzabatana pfungwa kandoti vanhu vabatana. Zvikatanga zvabatana mumanzwi zvobatanidzana nepfungwa ndokuti vanhu vazobatanazve. Inini nyaya yangu ndeyekuti izvo Mr. D inini panapa. Ina handu vengi munhu matauriro anoita ndekuti yes, takasikwa munhu mwono mwani dzake shanu dzimwe shanu, vamwani extra, vamwani ziminus. Asi dzikaongorwa dzongonza nzira imwe chete. Senzira dzimasoja dzinogadzirisikana, asi zvinhu zvikagadzirisikana zvobva zvaita chinhu 1 zvinge zvinobuda. Nyaya yangu iri pekuti ini Mr. D handina imwe nyaya. Nyaya yangu ndeyekuti Zimbabwe is not a silver plate. Tingatambisa nguva tichiita zvokumutsa zvimapato, zvimarevolution, zvemaelection, tiri kupedza nguva varume. Handii ndizvo. Why ndichidaro mashoko andakambomataura zve. Zimbabwe haitorwi nehurukuru haizive pasilver plate. Ndekuti hatina kuitora nesilver plate, takaitora nefuti. Zimbabwe haina kusiyana nemhakure neruambira kutotsvaga tsvimbo yekurwa musoro iweapon. Mashoko andakambotaura zve, nditaura kuvafana vangu vavechisoja, ndo vangu ivavo. Namajenerali acho svinukai, majenerali acho anenge arasa musoro rovai, mupinde gwara rakanaka remasoja rekutora nyika iyi. Ndakanzwa pakatarwa nemukuru wedu Mudharageza, ini pachangu handina kunyatsonzwa zvinhu zvakati svinu, zvokuti vana vaZimbabwe vanganzwa manyekenyeke kuti nhasi Mudharageza atiudza zvakati zvingapeputsa vanhu kumeso, vanhu vari muhope, because tiri muhope kapane zvinhu hapana. Zikushaya sekuru anonyatso kuti mwaya kuti tijeke fesi. Right. Pekutanga ndisati ndasvika panyaya Mudharageza iyi, kumashure uko ini Mr. D komanda wemweya ndambozvitaura izvi, nyika iyi inoda pfuti. Ngati pfuti tinadzo umo muZimbabwe ndedzedu. Right. Ndikazonzwa vamwe muzukuru wangu akati kwanzi izvo handingataura hangu nezita, asi muzukuru wechi mudanga rehwai, kandi zviti mudanga rehwai iro rekunana Geza kwacho ikoko. Handiti akanditi nanzwa mukuru anozviti Mr. D but ngaazwe kuti zvepfuti hazvibatsiri, nemhosva yekuti masoja acho akakepshiwa, mapolisa akakepshiwa, masaiwo akakepshiwa, zvese zvimafiriti zvacho zvinenge zvesecurity zvakakepshiwa. Handii ndizvo? Ndo matauriro akaita. Right. Ndoda kuti muzukuru wangu achinyatso kuziva manje zvakataurwa nemukono uri mudanga rehwai anova ndiye Mudharageza. Paadresi achangobva kuita iri fresh, iri organiki. Fanga matomatisi achangotorwa kubva mumunda, kana mukaka uchangobva panyatso yeng'ombe uchikamiwa.
uyawo kuti usati wakamwa uchipinda muchikaru taimbosvita kai wotanga wamboukama mukanwa mako iwe womwa wozotanga wadi asi uchingoti kwandikuba asi urutorwa organic. Right, ndakazonzwa Mudharageza pachake achitizvo imi Chiwenga nemamwe majenerali achitodoma nemazita kuti matiregerera. Imetsikezi ndikudzoka zvekumfana uya muzukuru wekundiri kwanzi zvefuti hazvibatsiri, zvemapato hazvibatsiri. Alright, tikaenda maelection tinongorwa takatarisa, hapana zvatingaita. Ini muzati ndakutaura zvefuti ndedzedu futidzi. Wakuti zvemasoja akakepshiwa. Alright. Kana Mudharageza akuchemera iyi kunana Chiwenga kumajenerali uku nemasoja kuti muri kutiregere, hando kufuti kwacho kuri kuti futi tinazo. Chandoda kujekesera muzukuru uyu aone kuti zviya zvinotorwa naMr D kuti Zimbabwe unoda futi ndo zvirikutaurwa naMudhara Chiwenga izvi naMudhara uyu Geza. Kana achiti masoja muri kutiregerera neweshongo maregerwa pakuti ari kureva kuti batai futi mumhanyise munangarwa State House ndo zvari kureva. Saka ani Mr D ndorasika pati kana ndichitaura kuti aiwa Zimbabwe haizi yesilver plate man, inotoda futi. Saka ndoda kuti muzukuru wangu andinzwisise kuti zvandaireva zviya ndo zvakazotaurwa naMudharageza. Ngaachitaura kuti aiwa Mudhara wedu haangatauri zvefuti kozi hazviti kana musingadi ropa mudi ropa. Koyo nyika yacho Zimbabwe kuti itorwa handi ropa. Ndo pandada kuti ndizokesere muzukuru wangu kuti chinzwa zvakazotaurwa naMudhara. Akakumbira iwo Chiwenga nemasoja maja muri kutiregerera. Ko Chiwenga anokuregererai, anotiregerera pakudini? Kureva kuti imimi vanachongwa batai futi mufuridzi dzauri kuti dzacho idzodzo dzakakepchiwa. Kana masoja acho akakepchiwa, ko Mudharageza anozochemera chii kumasoja kuti matiregerere kana masoja acho akakepchiwa namajenerali acho anachongano akakepchiwa, asi ndo vakutaurwa naMudharageza kuti aiwa matiregerere. Kureva kuti panodiwa futika. Apa ini Mr D ndati ndizadzisire muzukuru uyu akandaura kwanzi zvefuti izvi hazvibatsiri hechi. Saka chichabatsira ndechipi? Maelection oro mukanovhota muri 5 million ivo chero vakavhota vari 5,000 vanongogwina. Saka reaction yacho ndechi ndechi. Sometimes that is why Chamisa is holding my election for yedu ye 23 tangoipese. Patiri tricky foot. Vanogona kuenda maelection kwa zandi makaramba kuya. Kwa chinonesa ukaona yemaelection yacho isina akaichovha kubva paya vanasadhaka vakabudisa pachena kuti arigwa Chamisa akahwina. Zvazvavharana zvakadaro. Saka todini? Saka ani Mr D kanda kutaura zvefuti hanzi haya Zimbabwe haidi zvefuti. Saka inoda chi? Because futi haina sadhaka, haina chi, haina wati. Ndenyi mumpedzera zvombo tinazvo, masoja tinawo. Ndasa njiti imi mafana hangu esoja mimi panduka ingoita semunopenga. Ndo pane nyaya yeZimbabwe. Kwazanakanzwa zvichitaurwa najenerali tikaita mari dzakadai toona kuti maground force edu otrenerwa kupoitwa imi zvinotora 100 years zvamuri kutaura izvo. Masoja ombo nyika dzedu kwaichi mafield post Niger, Mali, Burkina Faso ndozverini zvinhu zvamuri kutaura izvozvo. Zvingananga zvingosadza matura. Mutsvaga mari yekutsvaga zvombo zvirimo.
ivava vedu vari mabharaki ivava ndo vamangoitwa pressure kuduburai poto yapisisei skimu ibude kazvigosheka zvogosheka torasira kumararako zvopera ndati ndisasire uyu muzukuru wangu ini handidi kudhifenda zvinhu zvisina nemusoro wese sometimes vatagure mudhara tagure anonzi mudhara tagure mudhara anotara chokwadi uya svandokudzai anotara chokwadi mudhara and hakendengi that is achido akamuka nditi ndopenga sindutotora mudhara uya ari right uya chinogure mudhara ari right vanhu mukanasa kumuteerera yes munhu hapana pamwe pausingamboposi muromo unoposa basi percentage yake anotaura chokwadi mudhara uya ndikanoda futi dialogue munodiagnosa chii chamunoda kuita dialogue chamunoda kudiagnosa chii nyika inongoda futi mani zvombo zvacho tinazvo zviri muzimbabwe zvo ndo zvedu izvozvo ngasanjiti mafana vangu imimi itai semunopenga chete majenerali enyu aya yesu ava andoripiwa mari tangai naivavo zviperezvo vanhu vangakepshuwa vese kwesu zvatiri kuita versus zanu yacho zvoreva kuti takakepshiwa hatichadi kaita zvoreva kuti takakepshiwa etakakepshiwa kapasina munhu anomboti bufu tichingoti zviri kufaya tichingonyurwa madhaka emo nenzara dzedu idzodzi zvinhu zviri pachena futi zviripo that zai mudharagezi akazotaura kuti matiregerera imi wana chivenga kureva kuti ndimi munofanira kufaya apa zvinhu kureva kuti imi wafanira isoja imomo svinurai ndimi mune futi ndo dzedu futi izvozvo hakunazve dzimwe futi dzinouya zvinotaurwa nenani nevamwe vandakanzwa ivo vanotaura kuti kwanzi tanga tamboita mabhesi towana mari zvombo zvacho mimotatsvaka zvombo zviripo chii ichocho hazvimeke sense ini Mr D Zimbabwe ndafuti vamwe vari kubuda misosi zvozvidei ndaiwana futi ndife apa mashoko angu ndikuzadzisira uyu muzukuru wangu kuti kwanzi Zimbabwe haimbudi izvozvo chii wati zvefuti saka chii chinodiwa zvamungada kwanzi tikati budai mese tinorakizika munongorohwa makawanda futi momo nefuti mofunga yebenzi munanga gwasha handi unoziva mhosva dzake nekatero yake anoti bheta tife tese ndofa ndauraya chete his merciless bugger uya monster munanga go hiyo mutauro kwanzi dialogue futi dzacho toziwana kupi futi dzakakepshiwa mukukepshiwa imomo ndedzedu ndo dzatobva tibvutirane futi idzodzo ndedzedu tese zvapera izvo Zimbabwe noswera yakuridza hwamanda vanika maroma kwari kuchechi vanoridza hwamanda nenyanga dzemwombe ndati ndisazire muzukuru wekuti kwanzi futi dzacho todziwana kupi chimaso zvakakepshiwa wati imi kana zvo zvageneral zvotanga kuti timbotsvaga kuti vana vanotrenerwa kupi futi dzacho toti imi mudaro zvinhu zvokurota izvo mani mota zvananaija mali Burkina Faso ndayekuti tirawo akazviita kaimomoka nefuti dzemomoka kwezvisi why not iva veida uri makembi ndo vama kuti achangamuke ndo vanadzo zvavane kuti mumba mungapinda nzara
munhu anosafa stereki ndibaba kuti zvinondodini vana vangu vasafa. Mupanzisa avapazira kunoba asi kuba kuponesa mhuri yake hakuzi kuba kwekuda inhamo yapinda mumba. Zvava nemasoja edu iwaya kana zvapisa ngavabe pfuti dzacho idzodzo. Yes, majenerali havasi vese vakakepshiwa. Ndo zvandaita kuti yes vanhu vanokepshiwa asi havakepshiwi vese. 7 magamba akabva kuchino handi akarohwa akadaura ari 7 akaparara. Asi siri yakatorwa. Haina kutorwa neZimbabwe nefuti. Yes, panoizwa futi pane ropa. Pane ropa. Zvina netibaya netega nefuti dzedu idzodzo tese toshana futi idzodzo adona kunyepa. Masoja ese avarusha kuti totangira papi. Hapana achada zvese zvamunanga gwesha. Futi ndedzedu masoja acho ndedu, mapolisa acho ndedu, masiyayo acho ese ndedu. Havachada vanhu. Umwe zvino musoja masiyayo uri kukepcha munhu ozonga kuti azorohwa ngosiwa kadaro. Havachadi zvokusakatisika zvokunokanda kuna naempuresi maini kumagasi kumasido. Ndo mashoko angu ndati nditaure Mr. D kumando wemweya ndozadzisa kuti mashoko akazotaurwa naMudhara Geza ega kutaura kuti imimi vanachunga matiregerera taregererwa pakuti ari kuroti batai futi murove State House. Futi dzako mzukuru dzari kutaura kuti zvefuti hatizvidi hechichi wati wo aiwa pakanaka. Ndati ndizadzisire nyaya iyoyi yanditorera mazuva kuti bheta nduze muzukuru kuti wazozinzwa zvazotaurwa nani naMudhara. Iwe chiti masoja akakepchiwa. Yezvo Mudhara nhasi ari kuti imimi wana chiwenga nematiregerera kuregererwa pakudini. Geza anoda kuti ndimi mune futi. Simple, zvapera. Zimbabwe ICC haitorwi pasilver plate. Takatora nepfuti dzichinhuhwa ropa richinhuhwa izvi. Satamboswera tikutamba nanhodo nezvisina nebasa resezvo. Zimbabwe ndafuti. Because iyi nikomana yomwe andokuta kuti chinhu chinonzi election Zimbabwe forget. Unodliwa gokandwa futi mjeri macho. Enda utongwi. Vangana vari mumajeri zvangovharirwa izvozvo. Nenyaya yekuda kuita mwoyo mutsvene uyu. Rai futi. Ndasiya ndichikurudzira vafana vangu ivava. Simple. Zvemadhara aripiwa mari yamajenerali rova itanga inaye vavo mani. Zvibvezvo. Futi dzirimo kudhara mabharaki esayo ndedu. Ndati tinobvutirana ndedzedu tese futi dzacho izvozvo. Yes, ndini komando yemweya Mr. D. Yeah, all right. Mashoko ndati andiri kuzadzisira iye muzukuru wangu yeye harimo imomo pamwe anogona kudara ari mwana wacho waMudhara Geza futi. Ndani zvangu zvozotaura nemazita chichi. Asi iye ngazvizive manje kuti chinzwa zvakazotaurwa naMudhara wako manje iwe. Akati imi masoja matiregerera. Taregererwa pakudini. Kureva kwao ndimu nefuti itai zvinhu zvinofamba zvidarika. Ndo kune ziso rake Mudhara Geza ikoko kumasoja ikoko kuti imimi ingoita semunopenga sezvandotaura ini komando wemweya. Hapana nzira inotorwa Zimbabwe pasina futi. Nguva yakunakirwa nana kofi yava muchirova chiri hameno matebhuru enyu pachidla zvinonaka. Haisiriyo nguva yacho. Zimbabwe yangoda futi dzichese. Ndakati kuti inyika ngani dziri kutorwa nekupu. Ndozobva dzabudirira futi. Anouya wacho anenge akada kumamira futi nyika yacho kupu futi. Chikepe choramba chiflota hachishanyuri. Zvaperezvo.
onai zvava kuti havachazivi nepekutangira vezano mbavha idzodzo havachazivi nepekutangira havachatrastani ndo chanze futi iyoyi pavanenge vakabatwa nezungu ipapo ndo chanze futi ipapo zvapera iye munangagwa wacho haachazivi kutotrasta ani andikureva kuti ndo machances iwayo ari kupihwa kuvanhu kuti imi chirovai futi zvipere zvidarikezvo aiwa handini kanichiti ndikandida zvokudhakoka handii zvokuvhenedzwa brain dzangu ini Mr. D regai ndimbozviroverawo hwangu ndizvozvo banda akuziva kuti mudhara chinogurei anotaura mapoints mudhara uyayo yes anoda kumborasika drive pamwe uda kuenda kuright iye aida kuenda kureft pamwe uda kuti asi pachistering aripo mudhara uyayo unototi hazvechokwadi ende hakendengi ndikapenga nhasa zvori mangwana ndinongopenga aiwa pamwe zvimwe zvinhu ngatiteererei munhu kana achitaura mapanzisa ndara chinogure hana favor ari right akataura smart zvandakanzwa apa zvakanyatsa kutaurwa namudhara geseni handina kunyatsokunzwa kuti zvine panchi ndezvipi apa kana uchiziva kuti masikireti hazvitaurwi unodzirei vanhu nemasikireti kana uchiziva kuti sikireti chibva waregedza kuzvichibufu because uri kuti isikireti saka alright chakanyatsa kuda kutaura apa chinosvinudza vana vezimbabwe ndechipi mangwana vanhu kana vakuzoti muchenjere mudharagezi anenge ari kupiwa mari futi neizvo zvikananga vanhu tobva tavhiringedzeka because hapana zvinhu zvaka ini handina kana zvinhu zviti ini zvokungopururudza ka zvokuchema pasina rufu I don't want nenda kupenga regai vanhu vapururuze kana pari pamuchato regai vanhu varidze miridzo mheterwa kana vabata mhuka yavo kwete izvi ndini Mr. D okay ndangoti vanhu vanzwisise kuti mudharageza atoda zvefuti uyu ndosaka ari kunanga kuti vana chiwenga kuti matiregerera chatingaregererwa nana chiwengwa nemasoja chi kuti kabatai kafuti kamuroveka zvinhu ikazvi ndokuregererwa kwatiri kuri kurehwa uku namudharageza asi ndima kuti aiwa izvi zvefuti kwete asi emudhara wacho achiti futi ndikureva iwewo muzukuru iwo ndini Mr. D ndati ningokungwadza chete kuti tarisa mashoko akazotaurwa namudhara ndikutaura zvekuti zvemabati revolution inaina kuti kwaregezai marevolution aregeze kuitwa but agoita sei anosvika papi unofunga yeye munanga kana achingokurega muchingowawata nerevolution yenyu akakutarisa izvi zvenyu anongoziva kuti hazvina zvozvoreva izvi futi ngadzirire anoshayikwa kuti abuda napapi aenda nepi mupanzisa mashoko akatotaurwa namudharageza anakatonzwa ndiwoyo kuti matiregerera imi masoja iye unowawa nepe masoja ungawawati akadini anoitora akamira papi Zimbabwe yacho nduze mungana unganza vanhu kunoita dhemu Zimbabwe yasi nyika yedhemu munotsvairwa varume tinotsvairwa kuitiwa masvosve nofunga kana chiziva ndine mhosva dzangu inini ndongodai kuti mangwana ndosarenda hakuna kusarenda nangagwa anoziva kuti oro ndikati please ndapota ndiregerere anoziva kuti handifi ndakaregererwa yes anopikira kuti kana ndatadza kupoka kutiza munomu ndishutei pane kundisunga anoziva kuti kana ndasunguka ndofi bheta kutorohwa nembombo racho ndifi mupanzwisisa
right. Ndozvanati nditi ndipakure inini zvokuti kandida zvangu zvekudhakwa ka ani zvokuvhiringidzwa rikai ndidini ya ina nazvo ndinesi bhaibheri rangu apa kadoro kangu apa ndini ndakasika doro racho handiye Mwari wacho tinongofambidzana zvakadaro maninzi chakaipa ndowana mutorirwa chaninozi vafana vangu ivava vomakembe kuti musabata mutoriro because mukabata mutoriro vamwe muchavigwa muchifema handiri kudaro tarisai gwara remasojari kuti todini apa takatasana nemhandu kwete zvemaelection kuita se momukachamisa unopenga auziva kuti ndikaita sei hapana zvibatsirizvo azvibatsiri ona kuenda mugemu ranoziva kuti oro ndikarova 20 nya ini ndinicharwa 40 nya asi ndiri ndarova 60 nya zvobatsire chamisa kusatodake kuti aranoziva kuti aniswa pakona because ndiyakamako angopesa angotaura kuti mudhara chwenga iko kupu imi mamuzere kuti kune chinonzi kupu asi azviti bufu because hatirasi chwenga wachowo futi ungatirasisa chwenga ndakuti arizirwa mururu nevakadzi zvigodini toda kune nyaya isu inosunungura Zimbabwe inosunungura pofu ndini Mr. D hambachinogurewe yaka anotaura chokwadi ezi pane zvimwe zvinhu zvinonetesa ka apa fuck off man asi pfuti dziri mumabharago chakasunungura Zimbabwe pfuti manapa zvanarangesa zvakazouya kumashure pfuti dzanhuwa kudhara mani neropa racho ranhuwa aiwawo muswera zvakanaka vana veZimbabwe vari kumachechi munamata makangwarira inzwi rimwe Mwari chitipai masimba tirwise mhandu idzi ndapedza ndini Mr. D komanda wemweya amen.